Vane zvekumbotaura kumhuri yavo mazvita. Right, makadini. Right, zvatukwedza kuda kuti batsirane ka. Inyaya yekuti chekutanga pamwedzi wega wega tinoita statistics district dzekuona kuti matambudziko ari kutinetsa mudistrict munomu ndeapi, then toona futi kuti matambudziko aya tingapedza sei. Chekutanga, domestic violence. Wana baba nevakadzi vari kupondana mumba, vari kupondana nemaoko, vari kupondana nemashoko, vari kupondana nekunyimana. Andizvo tiri kuti physical abuse, tiri kuti emotional abuse, tiri kuti economic abuse. Kunyima mukadzi mari abuse, kumurova nechibhakera abuse, kumutaurira mashoko asinganzwisisiki anoti iye musoro wake osara wakutenderera emotional abuse. Tiri kuti no to domestic violence. Mamtas, that's case number 1. Case number 2, early childhood marriages. Wana vari kuroorwa wasati wasvika makore anokodzera kuti waroorwe. Wana vanoroorwa ne18 years plus. Pasi pe18 imhosva yestatutory rape. Mubereki ukarodza mwana ari pasi pe18 une mhosva. Nyakuroorerwa ukaacceptawo muroora ari under 18 years dzekuberekwa une mhosva. Mukomana nyakuroora ane mhosva. Baba wake namai wake watambira muroora ari under age wane mhosva. Baba namai warodza mwana ari under age wane mhosva. Saka tiri kuti kwa Mutasa chii? No to early childhood marriages. Mirirai wana nguva inodi inokwana. Tinoziva kuti kune mamwe makereke anoti mwana akangoputudza azwa mukadzi aiwa regai dziwe shiri mazai haana chi modzi. Regai vana vakura vakazvinakira wozviitira choice yake at the right time. Ivo vana vacho ngavasamhanyire zviro zvevakuru ivo vari vadiki. Musakurumidze kukura. Kukura kwebhodhi hani kukura kwepfungwa. Mirirai wanangu nguva inodi inokwana. Chechitatu, taona zvoti kwa Mutasa kanyaya kakari kukwira kekutorerana vakadzi. Asi matorerana vakadzi tiri kuona kuti pane chamuri kuita chatisingadi maMutasa. 1, hatitoda nyaya yekutorerana vakadzi. Vakadzi wimbikai, varume wimbikai. Varume respect mukadzi wemunhu, mukadzi respect murume wemunhu. Tsvaga wako siyana nemurume wechi wemunhu. Asi zvinondirwadza maningi, watora mukadzi wemunhu, macases atina wakawanda, murubva vanomitisa mukadzi asiri wako. And what does that mean? It means kuti vanhu vakawanda muno muri kuhura, asi mahura muri kuita unprotected sex. No to unprotected
sex. Pfekai makondom. Moba makapfeka chi makondom. Kaona uda koba mumaini. Pinda koba mumaini wakapfeka helmet. Because unokwanisa kudonherwa nechi nedombo. Kwa Mutasa tiri kuti chi no to unprotected chi sex. Tiri tese handiti. Because handiri kutaura izvi. Ndiri kutaura zvinhu zvatasangana nazvo pa the past 3 months. Zviri kurakidza kuti zvinhu izvozvo zvinoda kugadziriswa muno maMutasa. Tichaisa mitongo yakanaka yekuti nyange ukaona mukadzi wemunhu asina kupfeka unosiya achipfuura. Tichaisa zvemutongo yakanaka yekuti nyange ukaona mwana wemunhu asina kupfeka asati asvika 18 years unongosiya achifamba. Tichaisa zvemutongo muno yakanaka yekuti hausumudziri mukadzi muoko kana kumutaurira mashoko akashata. Toda kuti vanhu vagare zvakanaka maMutasa. Thank you. First case. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Cheese ndio. Ndio kutoshela. Isikanata usikora munhu. Wanomirira munhu. Tara indiye chinya. Bamsore changami. Nyaya yangu ndiye mombe. Amana gare pasi. Yakazopinda 2023. Ikatongwa pano na mambo. Ikazi ndipuwe ng'ombe yangu nemurume yenyu. Saka amazuva apera anaya tokuzora sabhuku wangu abva asvika kumba zikanzi arudiwa kudanga revava. Sabhuku akauya nevadare wake, ini nikabva wapaomba nemudzimai vangu tikavasvikira ava padanga payapa. Zikanzi sabhuku ng'ombe yandinoda kupa mironga ndeiyo. Sabhuku aripo kang'ombe aka kamhuru kari kuyamwa handiti tikati sabhuku ona shuwa kamhuru kaka kanobva sei pana amai wako zvamauyawo mimi wadare ndibasireiwo. Madare wese waibva wataura pachezva kuti ano vambo vaiitika kuti mhuri iyi inobva sei pana amai wayo izvozvi iri kuyamwa kana kutaura kwatiri kuita. Tamboti garei yazotsvagwa imwe kudanga romwe munhu ndaona sabhuku auya zikanzi handei kudanga ukoko toenda kudanga kwekwe tasvika toona isagoni kana nekufamba ba kana kufungidzira kuti zvinhu izvi zvine rudo mukati here kana kuti zvaze kugumbuka here kuti mambo akaitirei kuti iwowe unofanira kubhadhara ng'ombe yemunhu. Ndati iyo wadari nditarichireyo ng'ombe yache rutauro wotondeende ng'ombe iyi handina chokwadi kuti ichaita. Ngati sabhuku inini manyu ngwere bakaindura matungotenderera ini nyaya yangu ngaidzokiswa kuti kuna mambo kuti tatozviona zviri kuitika izvi kuti hakuna future mberi uko. Sabhuku ndokubva adzokesa kuno nyaya yacho. Nyaya yadzoka bamba wabva wapuwa samonzi yapuwa manje ndoyaita kuti tiuye panapa nhasi. Saka inyaya yekuti zvamukupiwa hazvisi kuenderana nezvekutarisira. Hazvina nepikicha yekuti munhu ari kuzivawo zviri kuitika. Sabhuku ari apo. Right, sabhuku tokoda kuti tizoti uyu murume utaure nyaya kuti mombe dzari kupiwa dziri.
Makaiona ere mombe? Mombe yekutanga imhuri yayamwa chokwadi. Yechipiri yanga yadzikira mombe yona. Asi ini ndakapawo madecision 2 kuna samapfurira. Ndakati samapfurira hona ing'ombe iyi inini ndiri witness muyananisa ndiri kutonga nyaya yakatongwa nimambo. Madi kutora ng'ombe iyi moitina moenda kuratidza mambo kuti ndoda kupa mironga ng'ombe yake iyi asuri kuramba. Mambo opa decision 2 pikicha ing'ombe iyi. Muende nipikicha ing'ombe yacho kuna mambo kuti mambo ona pikicha ing'ombe iyi yandiruda kupa mironga asi mironga urudini uri kuramba. Hapana kuita 2 days ndakazozwa ng'ombe yaura. Ndakaenda kudanga kuya kune munhu anga uri kutaura naye neng'ombe. Ndikati ng'ombe yamazoiuraya zvaita sei? Kazi yapedza magadheni 1. Ndopakagumira nyaya yacho. Ko nyaya yemari chiunisa pamari chii? Pamari vakataura vamironga vakati ng'ombe yanga isiri yangu ndeyo vatete vake. Anzi bed ridden kwamureyo. Ng'ombe iyi vakaitenga 450. For sure rizimo kusaizoziya yedu kuti breed yakaita sei. Saka vatete vacho vakati vari kuda mari 450. Ivo vamironga vakati mari iyi atiri kutaura ndiyo yatakatenga nayo ng'ombe iyi. Kana muchida ndokwanisa kuenda kune munhu watakatengera ng'ombe unokutaurirai for sure kuti ng'ombe iyi ndakaitengesera mironga nemari yakati. We cannot base on nyaya kuti ndakaitenga mombe 450. Vanhu vakawanda vakatenga mombe 500. Asi izvi zvakuitengesa 250. One, ukataisa mombe yacho the current status haichaenderani nepayakatengwa. 1. 2, nguva yawakatenga iwewe US dollar ranga riri easy to get as compared to now. Saka ungadi chinhu chawakatenga 2021 ufana kunzi price iyo neizvozvo asi kuendera. Then dare rinoifutika tino kama mari dzatotarisira kuti kana totaura nenyaya yekuti mombe average yedu price imari yakati hatizofuriba because tiuzwa kuti mombe dzakawanda izvozvo tiri kudzwana nerenji yakati. Saka izo renji yatiri kutaura nezvayo it has to be 300 to 350. 300 to 350, that one is okay. But zvauzoti 450 500 ratobrama. Saka ndo paripo ndo pada kuita choice ipapo kuti vakuru ava kana vari kubhadharai mari vakuru kana mubhadharai mari bhadharai 350. Kana muchida kubhadhara 350 motsvaga mombe inogutsa maziso. Mombe chai. Ukaona zvati sabhuku ati yanga iri kuyamwa uyu ati yanga iri kuyamwa. Ngombo yangu iri akasamanyoka ngatsanangura kuti handasakanda weya kuti atsanangura pamusoro changamire mambunda. Mombe yari kutaura kuti idiki shuwa yanga iri diki yanga iri kuamwa aibva aramba raitauzomupa huru yacho yanga kutopukanya magadheni kuti yanga yakuraba mukaziva kuti ng'ombe rune sei mupukanya magadheni yanga itori ng'ombe yakandobara kunga kairi manatsa kupazwa yakabara kairi asi amabhonzo ega ega kupukanya magadheni isai nenzara kwanga kuri kutadza kuchengetwa zvimwe zvacho hazviiti. Ngatingobatsirane baba, ngatichingoite zvinhu zvokuti nyaya iite sei ipere. Tsvagai iri mari kana kuti tsvagai mombe iri nane. Kana muri kuti hamusunyasa kurisana zvakanaka musuye mune mawana muri mombe mofonera vakomana totuma vakomana waona mombe yacho then opasisa mombe iyo. Asi zvokuti oyo wakatoyesa kutenga mhuru unoyesa zvoti mhuru iri kuyamwa womire pamberi pedare rinobva zvoti ezvo choanana pamhuru iri kuyamwa uri utii manje uri bwatirakidza unhu hwako. Iwe wanga wamboendesa mhuru sei uri zvati imhuru. Aiwazve izwa chama chinhu chikazi mhuru imhuru hazvina. Nyangwe ukati bhorani ukati abhati nengazi ukati grama ukati chii mhuru imhuru. Umhuru hunobva pekuti uchiri kuyamwa hausati wakuzviraramira wega ndopanobva umhuru ipapo. Kana mwana ukazi baba nekuti mukomana zvakafanana here. Kana ukazi uri mukomana it means kuti uchiuda umwe munhu kuti akuchengete hauchati wakwanisa kuzvichengeta. Asi ukazi baba it means haukwanisa kuchengeta wamwana. Ndo difference yababa nemwana nemukomana.
Saka mhuru yamakaendesa iyi ndakuipa zita racho chaiyo iyo yechitu yokupanya magadheni ndiwo anonzi madhokoza. Yakabuda mabhonzo kunze dhokoza nekuti ndikafamba kusvika parodhi apo makumbo achafambi straight afamba ari kupesana daiko dzine dzishoneko musana wese wakadini wakabuda kudai. Saka unongo wakutora mombe yakada uchitoda kushandisei dai maidai kutarisa dai makabvunza kuti payakaurawa ndewakatenga yakabudisa makgs mangani pamakaiuraya wakatenga yakabudisa makgs mangani toikiriya kudhara kuti mushama wawachaita bambo mufakasi pamakaitema mombe iyoyi yakabudisa makg mangani paakaramba mironga muridzi wakabva atora mombe yake hatisisu takazoitema muridzi weti atatengera yanga iri yekutotengawo. Saka mamusinotenga kana muridzi akatora mombe yake mamusinotenga takatoda mhuru iyoyi notengeserwa nemazisano noti chinhu chindikachitora ndikanosvika nacho chiri vari tengesera chinhu chaexpire izvi akamatona kuti arrangement yenyazvitaura chiro kuti munhu watatatengera wakabva atora mombe yake muruti saka mamusina kutenga mamuneza sebentopo aitsvaka kwekurasa asi chimuona imiwa ukaona munhu akuita swap and top nemombe yabereka ka2 zvibva zvatokurakidza kuti mombe yabereka pa2 hapana chinhu iskrepa swap and top yemombe wobereka mhuru vari kuti mombe yeshe yaiba aiwa ngatiite zvinhu zviperi nyaya ingaiperi identify mombe kana kubhadhara imari pamukuidentify mombe nyaya yagarisai ngaiti by end of October tingeta mune mautaura kuti mari yamabhadhara kana kuti mombe yapapa zviri nani kana muti mombe tengesai iyo 300 yemubhadhara imari